Nyamita yenyadi watarita sika mchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mike Samba Show. Umo tiri kutarisa tunema, tukunyepa. Tuye twatinofunga kuti hatuna basa. Tunoitika muwanano kana mukudanana asi zvinozoputika. Pakuputika zvinokanganisa zvakakura nekuti zvinenge zviri zvinhu zvisina shumo, zvinenge zviri zvinhu zvisina basa. Asi kana pakuzoita mubvunzo wokuti zvakamboitirwei, zvinenge zvakuita kunge zvine zvikurukuru zviri kumashure. Asi hero jira kufunga kana kuwarira, tanzwa mashoko echenjedzo pano kuti ngativavarirei, ngatigarei tiri muchokwadi. Ndombo yakuna baba Mbodza, muneiona senyaya yekunyepera. Tinokutendai amai Chisamba. Mukuwanana kuri kuita vanhu kune anonzi mandadzaka emanyepo. Kunyepa kumwe kuri kuitika kuri kuita kuti kukura kuri kuita vana vafunga kuti pamwe kunyepa ndo chokwadi. Kuna baba namai vasingachatozivi kuti chokwadi ndechipi. Vamwe vakutofunga kuti kunyeperana kwavanoita siku nesikati ndo chokwadi. Kunyepa kunotangira pakuwanana kunoita mukomana nemusikana. Musikana anenge asisiri jindadzi kudai. Iye odza mukomana kuti ine ndichiri jindadzi ndichigere ndinotaura ishonai. Kana taamumba ndozoona kuti changa chidzi jindadziriye hapachina. Uye mukomana wacho anenge ari zvakafanana here nekuti inini ndiri kuona kuti nyaya iyi muri kuipunzira kuna namai. Muri kutarisira utaura nyaya yeumhandara kapa. Murume ari kutarisira kuti amai imhandara here. Iyo imhandara here yemurume. Namai isusu kuna nababa isusu chiri kupa ujindadzi watinenge tanzwa kuti uripo tikaona usipo. Zvakutokanganisa upenyu hwedu hwese. Muchidimbo ndiri kuti kune mavara mana anoumba zviri kuti rudo. Mukudanana kwatinoita ngachibvise manyepo rekutanga ndi araruramai. Mukomana nemusikana vechidiki munyika inozimbabwe nekunzi ururamai. Rechipiri umbiranai. Baba namai nyange murume mudzimai wako akabika sadza mbodza zisana mbodza kudai nanzvira zvigumu idya rapiwa nemudzimai wako. Nyange akati 1 + 1 = 3 iwewe toto 3 asi kana makumba uzoti amai mwana 1 + 1 = 2 iwe ukamuti paruzhinji 1 + 1 2 amai mwana nyange mudzimai akaita wrong mubatsiri kekupedzisira dananai oneranai zvinhu zvenyu pamwe chete ndo zvinonzi rudo. Mukaita zvese izvi kunyepa kuuye kuti muri kuondera zvinhu zvese pamwe chete atidi mandadzaka mashoko makukuta aritaurwa nababa Mbodza. Ndombouya kuno kuna Delight tooti tikati nyanzi yedu tichadzoka kuti tikati nyanzi yedu todzoka. Tinotenda amai Chisamba. Chekutanga chandingataure ndichitorera pasirwa nakoma Mbodza ndepekuti kana uchinge wafunga kudya imbwa hono wotodya nemusoro nemuswe wayo. Wanano usaroore musoro wemunhu, usaroore zvipfeko, usaroore matauriro, usatore chimiro, tora munhu ari zvaari. Chechipiri muwanano ivai nechikoro chenyu muri vairi. Kusika kwatakaitwa naMwari hakuna amai Chisamba chinyorwa chakanzi kana machata kana mawanana munopiwa monzi ndo chichakubatsirai mumba. Rudo ruri pakati pevanhu vaviri. Saka ipapo tikagona kupa natsurudza nekupagadzirisa zvinoendera kumberi. Ndichienderera kumberi nezvimwe zvinhambo zvandinazvo mai Chisamba. Tine vanhu vane dambudziko resimba riri pamuromo kunge renguruve. Ava vanhu ava mai Chisamba, ava vanhu ava ndo vekuti vanorarama upenyu hweshungu. Upenyu hwekuti ndionei, ndinzwei, ndizivei. Kwamuchazondida kunoraramiwa negirazi rimwe chete rozvokunwira iri muswere wese. Asi kana tichinge tashedzwa kuno kwa mai Chisamba, ndinoda kunwa 3 kana 5. Mari yacho inowanikwa pasi pemuti here? Kwete. Mari inobvepi? Yakubva kumikando iya yatisingazivi kuti mikando inonyuka sei. Tichienderera mberi mai Chisamba, chokwadi chiripo. Asi chokwadi chega chega chine zvaunokohwa pachiri. Ngatitorei wanano yekuti waita mhuri iri kunze. Handiti wataurira mudiwa wako kuti mudiwa zvaunondiona ndakanga ndimbori mune imwe wanano haina kufamba zvakanaka zvandaida ndakazozvana pauri. Asi ruva rapo. Vamwe mai Chisamba anotya kunzi mari yementenenzi. Iro idambudziko ririko mai Chisamba rekuti kana ukabvunza vana rogara mumugwagwa umo anda ndakabva kumba hakuna kuchengeteka zvakanaka. Saka hurudziro iripo ndeyekuti pfumo harigadzidare, manyepo haaumbi musha. Mashoko makukutu naye aritaurwa naningi. Ndombo yapana counselor ari kutaura zvechokwadi kuti kana muchinge muri mukudanana kana muchinge muri muwanano munotogadzira chibhuku chenyu chisingaonekwi nevamwe chisingazivikanwi chamunoverenga imimi muri vaviri nekuti hakuna wanano yakafanana neimwe. Madananirano yenyu, manzwananirano yenyu, maonerano yenyu akasiyana. Ndo yapamuri. Iri ndinowanzoda kutaura nyaya yataurwa yasumudzwa pano nyaya yekunyepa iyi.
pane muimba anondinakidza chaizvo Oliver Mtukudzi anzi tsvaga chaita kuti musoro uteme, zvichireva kuti pamanyepo ipapo kana ari mudiwa wako ari kunyepa, iwe ndiwe une dambudziko nekunyepa kuri kuita mudiwa. Saka zvaunoita ndezvokuti find out kuti sei mudiwa ari kukunyepera. Zvimwe kuda ari kutya kuti uchamuramba mwana uye samai vataura pano vandanzwa vachiti airamba kuudza murume kuti ndine mwana. Zvimwe kuda mupfungwa make aitya kuti ko ndikazorambwa nemukomana wangu wandazviwanira. Saka ndoda kuti tirege kuva so judgmental yekuti ari kunyepa because my reasons ndeaya. Zvimwe zvindoda kutaura maichisamba nyaya yekuti unozosvika pakunyepera kuti ndaita mukandwa wangu wataurwa obva wati handikwanisi kuudza baba kuti ndaita mukandwa wangu nokuti baba vachati ndo mari yauchashandisa pamba iyoyo. Saka izvo zvinokupa kuti iwewe ubva waenda waakunzi waakunyepa but in another way you are protecting that mari yawawana iyoyo. Saka muri vaviri ndanakidzwa chaizvo nemutaura ambotaura kuti vaviri ndimi munonyatsozivana. Unoziva kuti kana mumwe wangu akundinyepera chii chaakundinyeperera ichi, zvaakundinyeperera zvaakuda kuti ndichidii. Tine imwe nyaya yekuti vana vari kuwanana vasiri machuwa, izvo vari vana vadiki. Saka izvozvo kana mwana ari mudiki, tombotaura nyaya yebackground. Kubackground kwake kana kwakabva kusina kusumudzwa zvakanaka. Ndine mutauro bhuku randakamboverenga ritaura kuti mwana mudiki anoumbwa within the age of 5 years. Saka zvichireva kuti pamakore 5 ayaye kana baba namai vaimudzidzisa kuti bando panonyepwa, kana amumba nemudzimai akufunga zvezvo zvaakambodzidziswa ari mudiki kuti ndozvekunyepa. Saka pakunyepa apaka ndinoona kuti munhu wese pane munhu wese anonyepa, asi manyepero acho ndo anosiyana. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai, mashoko makukutu ari kutaurwa kunzi kunyepa ikoku kunosiyana, asi anzi kune zvimwe zvinoitwa munhu, mabatirwo anoitwa munhu, machengeterwo anoita munhu anogona kuti azosvika pekunyepa kuti vamwene ava vanonditarisira zvakati, masandudzira munhu mukona waakunyepa. Baba masandudzira munhu mukona waakukunyeperai. Saka imimiwo ngatichengetedzanei zvakanaka, tisapushane, tichasairirane kusvika kwakadaro. Ngatisangane muchikamu chinotevera.